Trene dude soka. Takanomira nacho pepe mundara patakada kundirova pepe nechisini chacho chichi takanovhara panapa kudai soka ndazopera simba saka chakandidonedza pepe deme musipa mundara pandakadona chakanhonga demu pepe ada chakabva chandipedza demu ranga rine power hai ndakanzvenga ngubhatira randirova musoro ngoenda pasi pepeka pembe pakaipa mundara ngatori ma1 zvekuti kana izvozvika tiri pama1 tushauzva toita sega zvinhu zvacho zvinozvaoma baba but hey papa mheno zvandakungonzwa so miri wangu wakungokwava ma1 ngatitambe timbozorora takuwara nenyota mwangu mrekunwa taura mbiri padiwa mvura apa kudiwa mvura tadi kumbopinda nemusango mumbotsvaga mvura apa pakaita kunge green but manje ndiri kufamba takangwarira ma kozi mumu kuona apa zvapakaita chogona wanika ipapa famba uchitarisisa ya tikasviki ndagute zvaita sina ndanzwa nekutsva akutsva kachopinda nakupinda kwasara inini takapupika katogonongowi imba kareba ndozvanakira kuchibakeza apo zvaita handi handinei papa papa bandi daiso kupinda neapa ipapa ati makanyanya muno mugara zvatada kutoita panapa mudharana mukizinzwere mudhara toita sei zvadadara kuona zvakaitika urutyisa kuona matombo-tombo ka toda kutsvaga chi bhesi redu rekuti chi togara tatsvaga bhesi redu toseta chi zvinhu zvokuti isusu kana chakati mhanyisoko ka togona kuchidhama neuku kuti ita se tozopinda umu takahwandawo machitiona mawana nengatanga manje ndorongo achitaura here sha meja enda zvandakunzwa inini chi Unongori muwangu wachi. Chiri.
Zawira mutswanda. Kumusha unoita sei? Mchizo uri kubatwa na. Unoona wangu? Kuona. Wangu wapi kutaura nini zvakanaka because uri kubatwa wanhu saka ukataita zviro afa zvikude. Unoenda kumusha unoita sei? Unoona wangu. Wangu wapiko? Sha, uri kubatwa wanhu haizi. Aiwa. Ibho. Chao. Pati mgenga unaninga utora chu. Hey, jamani. Gerepa. Hey, Mawana ndakuudza kuti musango mukudyiwa wanhu. Mungu wetu ungira so hansi kunyasa zinzisa. Mungu funga ndikunyebera. Musango makatopera wanhu zvakuti hey mahwani. Saka iwo kana ukatoshinga ka batana neni titopinde musango. Hapo saka ndatingoite izvo. Toita zviri panti. Yeah. Taura ku because wanhu ari kubatwa zvisingaiti. Chris. Wemunwedu. Saka tawanda udaiso unga kugona yena. Aiwa. Ndaitobvunduka takamatamba titi washoma udaiso. Now yaitika ndekuti pane munhu wandiri kuda kutonovhima izvo. Tawanda udaiso aiwa. Banana problem. Tawanda zvatafo udaiso. Totsvage vamwe tite kana 6. Atiita kuti mumwe wedu achekwe ndazonhonga akachekwa kuzomutsa munhu. Koma muri kubwe ipapo. Ndandichitovhima mukati umu ndichitomboda kutsvaga. Aiwa kana mafamba nedemo. Zvese mafamba fuzi nyakwana zvese. Ndatosvika atourayiwa kudhara. Saka atasomutsa kuratidza ugentleman usomutsa munhu tibva tangomuunza. Kumushonga magara munoiziva. Ega tataipedzera. But munotsvaga. Mashasa wewe ningirikini wewe. Uya andakakurapisa uya. Ndiwandamshandisa wewe ndopedzera vape ndakabva nangomuka kawanda. Ndakuwara muchizviziva. Saka izvino ndatichizviratidza manje kuti tiri mandimba atina zvatoitwa. Makati mushonga unonzi chiyo kunhu wewe. Umushonga uyu ka uyu. Unonzi Gunanzirei. Gunanzirei. Ya. Gunanzi
gunanzirei pachirungu manja. right zvokureva kuti mushonga uyu hauwanike mushonga ungwerekana wapuka uri kuzvinzwa kozanzi mushonga wekuti chi unenge wamuka zvokuti ipapa pakungoti wewe ndikuda unobata izvozvi ndongoereka ndanyuka ndongonyuka chero pamushonga iwo ndakati ndinobvunza kuti muchitomutsa munhu angafa kamunhu ndatoyato but amuka but mafana nipo demo 1 mira tu mukiasa boza nda usabatira ndiyo ndakamboona ke saba mwira sefa mtongo budo musango kwa udongorina na bhutu chi muno musango medu muno mapana zvateitwa musango menyu vanhu vari kubata kuti musango menyu ndikutokudza kariya sha mugara ndikuudzewo zvinhu zviwitika handiti uziva tsamba yakwamboona ndindakanyora ndiuziva yechigunanza ndi saka toita sei because vanhu vari kubatwa ende vari kupera saka ngatironge kuti tingaite sei zveshuwa chigunanzi tofanira tochibata zveshuwa tofana kutorova ndarova chimwe chikafa uko alright saka hatichivhimei chimwe chacho handitika saka tofanira topinda musango neaction yapo mira yakuma anapa ndikopambato nevanhu chete panapa atori padhuze vanhu panapa ndikopamba nevanhu vangatori padhuze panapa right vakomana zvotochiita panapa ndivapinda so odhoka une wako iwe pinda so iwe odhoka une wako pinda so odhoka wane wako inda kuchipinda nepakati panapa aiwa hainimusandispira umana inya hai musandispiri bade mashoko amunona umwe mapera panapa tungura maifamba mwedari zveshuwa iyo anotobatya here basa rachida kurasa mvura kwese mashokwesa kutisangana munhu vano hakusisina kana hapakaini pasa aiwa ngatidzokesa chaini kai kukataura yaka ndokagunanzi kadiki kacho kaikaka toda zvinhu zvihombe chihombe chacho mukwende wacho ndokuda ichocho chibaba chacho takuwapedzera ndato zvekuraya kosi atofaka munhu vandotsvaga ndowawana chiti shaka pepeka handichigunanzi chataura tasiya demo rechigunanzi rotibatsira demo rotibatsira ndotora demo iri bho inotora demo ndakakumirira izvozvo tipinde musango anatora kashwoka ne 2 minutes ndozombwendedzana kutofa ka manje topedzerana asi topedzerana chete museve wa Chris ka uyu asi atofawo futi anhu asikuita zvekutamba ka manje neni topedzerana chete
Yagana basa sampana Chris alikuroa. Oho! Oho! Ah! Ah! Wamuka. Mnangari hapa. Sasa kuone ile chini inageza kumiso. Iwe uri kudisappear iwewe. Saka wefungo tandura ile. Dine hundo kugengere ilaki wakandijena ndaita wasaki ndo tundutuma kuti ndikubate kati kutuwarera chikaondi ataki dine hundo kugengere ilaki wakandijena ndaita wasaki ndo tundutuma kuti ndikubate kati saka fresh ndineti zvinoda vanogeza inini ndinogeza ndasiyana newaye waya ndacharo nemazita ndafunga mega mawazi vakaita mbiri safe nsati ndapinda mudance